constitution yedu isusu yekunzi izvo imimi yokuparliament ndimuchavhotera president. It means kana muri masarudza president, inini mukadzi ndotongwa nemurume wandaenda sarudza, anditongwe nemurume wandisina kusarudza. Which means president anenge akutonga vanhu vemuparliament ndoti ndo amusarudza. Instead singamu saka anozotonga president wacho. Ndomutanga. Vanhu vari kusungirwa, vari kumbunyikidzirwa kunzi vade Constitution Amendment Bill number 3. Bill number 1 rakaitwa hatina kuriziva, number 2 rikaitwa hatina kuriziva, ende zvitapa number 3 tazongoriziva nekuti riri kuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo. Zimbabwe muri kuzviona sei, oh shall remain. Yours truly miss a one blow. Foolish government, yeah me raspi. Hurumende yemageva akatumira mbava. Hurumende yemageva tiri kutongwa netsotsi. Emerson Urigeva takatumira mbava geva. Matsotsi hurumende yembava tiri kutongwa negeva mbava tsotsi takatumira. From bad to worse tichiva kuna baba bona unogona ona. Madzimai ari kuzviramba zveConstitution Amendment Bill number 3. Hanzi imimi kana mati mutungamiriri wenyika akusarudzwa nevari muparliament, ma-MPs, ko isusu rudhende rwenyika yese tisina kumusarudza tinenge taakutongwa nani? Nekuti isusu hatikwanise kutongwa nemunhu watisina kusarudza. Ndozviri kutaurwa nemadzimai, ende madzimai ari kuzviramba, ari kutotaura kuti maya iwowo murovero iwowo hausiriwo. We are saying no to 2030 sevanhukadzi. Ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidza ku.5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika panapa muzuva ranhasi, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa todango kutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting .5 Creative Studios. Constitution Amendment Bill number 3. Vamwe vari kuti bho zvekuti vamwe havasi kutoziva kuti chii chiri kumbonyatsoitika munyika yeZimbabwe, but arimo everyday achimuka achidzoka kunorara, haana chaari kuziva nezveConstitution Amendment. Vamwe ndo vari kuziva, vari kuti hatinei nazvo isu, ngavangoita zvavari kuda ikoko, taneta nenyaya dzepolitics. Vamwe ndo vari kuziva, votaura pamasocial media, votaura panzvimbo dzakasiyana siyana, vopedzisira vasungwa, vatori mujeri as we speak right now. Vanhu vari kusungirwa, vari kumbunyikidzirwa kunzi vade Constitution Amendment Bill number 3. Bill number 1 rakaitwa hatina kuriziva, number 2 rikaitwa hatina kuriziva, ende zvitapa number 3 tazongoriziva nekuti riri kuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo. Zvinhu zvakatanga semafanizi, sejoko, kuita sekutamba, sekuseka, vachitoti 2030 ndenge ndichipo. Vanhu vakati mundaraunda ari kupenga, 2030 anenge achipo achiitei? Akabvunzwa kunzi imimi maakuda kuramba muchitonga kusvika 2030 maakuita savamugabe here? Zvikanzi no, me am a constitutionalist. Ndine matems angu maviri andichaseva. Ndaseva matemu maviri ndo mandasiya. Vanhu vakaombera mumaoko akati aiwa akuziya mudara ari kuziya, aubadede nemukanwa ndizvo chaizvo chaizvo. But taakuita tichiswedera mazuva achifamba, yakaramba ingori rwiyo. 2030 ndeya Emerson, 2030 baba. Handiziva hangu kuti mukuru akafuririka kana kuti vari kuiramba kana kuti vari kuibvuma, handizozivo zvangu ipapa. But panyaya dziri kutenderera, nyaya dziripo, zvakanzi nesvikiro renyika, ndakamuudza kuti 2030 ichaurayisa vanhu
ende ichamuurayisa iye akaramba kuteerera. Amai ndikavaudza kuti 2030 haisi ball. Mavideos aripo on this platform. Kana wawana mukana wekungoaona unongozodzokera kumashure wonoaonawo. Kana zvazoitika tinozongomaona mavideo yaya anogara ari panapa as reference. Anogara ari panapa as reference handitika. Right, ndo nyaya iripo. Ndoti ndikuratidzai madzimai achitaura kuti hazvisiri izvo. Rega ndikusiyei muchiona madzimai. Constitution yedu isusu yekunzi izvo imimi yokupariamendi ndimuchavhotera president. It means kana muri masarudza president, inini mukadzi ndotongwa nemurume wandaenda sarudza, anditongwe nemurume wandisina kusarudza. Which means president anenge akutonga vanhu vemuparliament ndoti ndo amusarudza. Instead singamuti. Saka anozotonga president wacho. Ndomutanga. Yechi2 ndeya 2030. Pane pandinoda kunzwisisa ona repo kuti izvo imimi president akanzi 5 years term 1 akapuwa 2 terms, which means it's 10 years. Saka pa 10 years apa dzakunzi plus 2 idzi muri kuda kugadzirisa zvinhu zvamakafoila here pa 10 years kana kuti muri kuda kuita sei pa 2 years idzi. Kana mwana akanzi aenda grade 1 kusvika form 3 asingagoni kunyora zita rake, haangazokwanisi kurinyora paexamu yeform 4 kana makatofoila pa 10 years. It means 2 years idzi hamuna chamuda kugadzirisa. Pamwe pane zvamuda kutobenefitawo imimi pa 2 years dzamuda kudii, dzamuda kuwedzera isu tichisapa. Saka isiri kuti 2030 no, indanoti madzimai ati izvo isu hatitongwi nemurume wandisina kusarudza, ndotongwa nemurume wandakasarudza wandakabvuma. Saka president kana ada kutonga isusu tisu tinofanira kumusarudza, asi kana dangotonga parliament chete mosarudza ime parliament. Ndatenda.